tenzende tungamirwe mukati mezvienzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwi mutungamirwe tenzende tungamirwe semwana onyaradzwa unganyara nyanza mananda anomunzwa kanama atinyarara emwete tenzi wenyanza tenzinde tungamire. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rodzi veku-North Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera veku-East Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rodzi ari kutiisira musign language. Mufundisi, kwazisai vateereri. Tokuchingamidzai vateereri. Tinoda kutenda. Musoro wedu wenyaya yatiri kukurukura nhasi unotiwo Namatai Akasika. Ndizvozvo Pastor. Right. Namatai Akasika. Mufundisi vachabva vatitungamirira mukati mechidzidzo nekuverenga kuna zvakazarwa chapter 13 verse ya 4 nevhesi ya 8. Zvakazarwa 13 verse ya 4 nevhesi ya 8. Zvakazarwa 13 regai tiverenge vhesi ya 4. Vakanamata shato nokuti yakapa chikara masimba. Vakanamata chikara vachiti, ndianiko wakafanana nechikara? Ndianiko unogona kurwa nacho? 8. Imbomirai makadaro Pastor. Vateereri, ndoda kuti pari kuverengwa namufundisi teererai vara riri kunzi kunamata. Rekunzi kunamata, kana uine bhaibheri rechirungu ikoko rekuti worship. Tangai futi Pastor pavhesi ya 4 moenda pavhesi 8. Vakanamata shato nokuti yakapa chikara masimba. Vakanamata chikara vachiti, ndianiko wakafanana nechikara? Ndianiko unogona kurwa nacho? Verse 8. Vose vanogara panyika vachachinamata, ivo vasina kunyorerwa zita ravo mubhuku yegwayana yakabayiwa kubva pakusikwa kwenyika. Right. Muzvidzidzo zvimwe zvakapfuura zvamunogona kutsvaga mukazviwana kuri kwekuti hamuna kukwanisa kunge muri paprogramu, paitungamirwa namufundisi kuti chikara chiri kutaurwa kuna zvakazarwa 13 ndechipi. Mukudzidza kwatakaita inhoroondo inenge ichinongedzera kuThe Christian Church nguva yeMadark Ages, ichitsanangura zvimwe zvenge zvaakuitwa, but pamaverenga mufundisi pari kubuda nyaya yekunamata ichiita kunge ndo iri mudariro pamazuva iwayo. Ndobva pavhesi 8 pamaverenga papedzisira pakutoti even in future vanhu vachadzoswa pakusikonamata chikara. Pfungwa yandiroda kuti imbosvika kuvateereri. Pamaverenga mazvinzwo here kuti nyaya iri mudariro kana kuti the topical issue iri paworship, worship. Vakanamata, vakanamata, vakanamata. Zvekuti nyaya yacho iri kuita kunge iri kudzosa pfungwa dzevanhu kuti dzokai panyaya yekunamata. Right. Saka izvi zvinhu zvichaitika mazuva ekupedzisira kai. Saka pari kubuda pachena kuti nyaya yekunamata ndiyo inenge ichitenderera mudariro. Ndo inenge ichitenderera mudariro. Ndoda kuti mundipatsanure neshona kuti I am not referring to prayer, but I am referring to worship. Right. Ameno kuti zviri kubatika here vateereri kuti nyaya inenge iri mudariro, it's about worship. Itaitinzwe zviri kubatika nekuti muchikara ngatika munhu akapfugama ari kunamata, munhu ari kuenda kuchechi anonzi akunamata. Saka rimwe vara rinogona kushanda kushumira. Right, kushumira. Saka pari kunzi kunamata, kunamata vateereri, pari kubuda pfungwa yekuti mumazuva ano ekupedzisira chimwe chinhu chinenge chiri mudariro stereki inyaya yekunamata. Apa panga pachirehwa chikara chiya yaive The Christian Church muchimiro chayo cheMadark Ages yaane muzinda kuRome. Toda kuti tiende pamberi. Takadzidza Pastor mukati panhoroondo yeThe Christian Church payakamboita ronda ikafungidzirwa kunzi yakufa. Padzokorore ipapo Christian Church payakapinda muMadark Ages. Yes.
yaine zvayakaita zvekumbuyikidza vanhu pakunamata, kushungurudza mune zvematongerwo enyika. Yes. Kubva muna 538 AD kusvika muna 1798 ndo payakamukirwa neFrance. Napoleon akatuma mutungamiriri wehondo ainzi Bethia kunobata mutungamiriri wechechi, bishopu mukuru kuRome. Akaenda akanofira mujeri kuFrance. Yes. Ndo zironda rainzi rakawira chechi yemakristu. Ndizvozvo. But patakadzidza chiprofita ichi vateereri, panguva iyoyo yekuti the Christian church muchimiro chayo chemadark ages yakapiwa zironda, pakabva paradzwa umwe umambo hwakatanga around that period yekuma 1790 America. Saka America ichionekwa ichisimuka, takadzidza nezvazvo. Saka ndo patauda kuverengerwa namufundisi kuti tapa umambo uri kuita unge America ndo iri kutonga mazuva ano. Pane chinhu chiri kuramba chichiteedzwa, ndikati tsinga. Main issue iri kuramba ichiteedzwa nechiprofita chebhaibheri iri paupfumi hweAmerica here nemabuildings akakura ariko. Chii chiri kunyatsoteedzwa nechiprofita? Saka chiendai mubhaibheri pastor. Pana zvakazarurwa 13 manje. Verengai vhesi 12 ne15. Zvakazarurwa 13 vhesi ya12. Mubva maverenga nevhesi 15. Chinobata namasimba ose echikara chokutanga pamberi pacho. Chinomanikidza nyika navagere mukati mayo kuti vanamate chikara chokutanga, chiya chakapora vanga rokuuraya racho. Vhesi 15. Chikapiwa masimba okupa mufananidzo wechikara mweya, kuti mufananidzo wechikara utaure, chirayire kuti vose vasinganamati mufananidzo wechikara vavurawe. Chimiro cheAmerica ichi pastor. Kunzi iyo yakatanga tichitoona kuti yaive nzvimbo yaive yeupoteri. Vaida kunamata vakasununguka Mwari. Vatiza kuEurope because kuEurope chinamato chenge chazangana nematongerwo enyika zvaikonzera persecution. Saka vakatizira kuAmerica ndo matangira yakaita. Yatanga zvakanaka but zvakunyanya kutaurwa nendima dzebhaibheri iri kunyanya kutaurwa yakutomanikidza vanhu kuti vanamate chikara chiya chekutanga, kuti vadzokere zvaiitwa neChristian Church, zvaiitwa neChristian Church yapa munguva yemadark ages. Saka zviri kunzi America ndo zvaichaita. Ende ndo mavhesi amaramba muchidzokora chinomanikidza kuti vanamate, kuti vanamate, kuti vanamate. Saka ndiri kuti muri kuona here kuti panhoro the Christian Church nyaya yaive mudariro yanzi iworship. Ndobva yaita unge yafa Christian Church. Ndobva kwapinda America mudariro. Nyaya iripo iri kuramba iri yeworship. Hazvinei neupfumi nyaya iri kutsvagwa about skyscrapers. Aiwa, panotaurwa nyaya yeAmerica vateereri mubhaibheri, patiri kuti America hapasi kutaurwa munhu wani sekunge president weko kana kuti kudii, pari kurehwa utungamiri hwenyika. Saka pari kunzi muchiprofita chebhaibheri musanyanyoitsvage muchitarisa munhu wani kana mabuildings avo akanaka kana mota dzavo. Bhaibheri riri kuburitsa kuti nyaya iri kuramba ichitenderera paworship, worship, worship. Ende rumbu rakaipa pastor, manzwe here kuti hanzi ichatomanikidza vanhu kuti vanamate chikara chekutanga chinova the Christian Church yekumadark ages. Saka pfungwa iripo yandiroda kuti muone ndeyekuti zvino nyaya izvi iri kuramba iri mudariro yekunamata. Saka dambudziko riri papi? Muri kubva maona kuti chinoita kunge chinhu chakanaka, but patakaona nhoro the Christian Church takaona kuti kanamatiro kacho kanga kasina kuita zvakanaka. Saka Mwari aona kuti nyaya iri kuramba ichiita vanhu vachinzi vanamate so vadai, Mwari ari kuzonyarara here? Ndomubvunzo watoda kupindura. Pari kuitwa zvese izvi kuti pane kumanikidza kuna America the Christian Church, kuti nyaya iri kunonanga kumanikidza vanhu vachinoita kamwe kanamatiro. Mwari ari kuzonyarara here? Minduro inoti kwete. Ane zvaachaita zvandoda kuti muchiverenga pana zvakazarurwa 14 vhesi 6 na7. Zvakazarurwa 14 vhesi ya 6. Zvino ndakaona mumwe mutumwa achibhururuka pakati pedenga, ane evhangeri isingaperi, kuti aiparidzire vanogara panyika, namarudzi ose, nendudzi dzose, nendimi dzose, navanhu vose. Akati neinzwi guru, ityai Mwari mumurumbidzei, nokuti nguva yake yokutonga yasvika. Namatai iye akasika denga nenyika negungwa namatsime emvura.
manzwa here pabva chidzidzo Ndopari chedu kubva musoro wenyaya. musoro wedu wenyaya tero uri kuti namatai akasika. Alright. Saka chidzidzo ichi chiri kuuya pabackground yekuti pane maforces atoripo already arikuda kunongedzera kwekuti vanhu vese vadzokere pakunamata chikara. Saka Mwari haasi kunyararawo pachimiro chaari kuona chiri kuitika panyika. Saka muchimiro chengirozi yamaverenga iri kunzi yaibhuruka nepakati pedenga kuti ipasi kana zviri kuratidzira kushanda kwaMwari mukufambiswa kwevhangeri pasi rese. Saka apa chimiro cheAmerica nechechikara chichimanikidza vanhu kamwe kanamatiro. Mwari ari kubva ati kanamato kandinoda inini namatai akasika. Saka pari kubva paita kunge pane mavhangeri mairi. Rekunamata riri kutsigirwa naAmerica. Poita kunamata kuri kunzi naMwari namatai akasika. Saka Mwari paaringoti namatai akasika ari kubva atoziva kuti zvatoo opposite yekumwe kunamata kungangodaro kuri kukurudziro. Saka vateereri mumazuva ano ekupedzisira, nyaya inenge iri mudariro kana kuti yatoo mudariro inyaya ine chekuita neworship, inyaya ine chekuita nekunamata. But already tatoona kuti panyaya yekunamata pari kunobuda pane maboka maviri. Pane kunamata kuviri. Ndokuri kunobuda ipapapo. Saka kana paine kunamata kuiri mufundisi, kuri kuva pada machoisa. Paroda kuti munhu achuze divi rake. But zvinoita Mwari manje, in case pamwe inenge isina kujeka, anobva akurumidza kupa maresults kuti uone kuti divi iri richapedzisira raapa. Tuso yacho toti makwenzi muripo wacho kuti kanamatira aka kane mubayiro uyu, kanamatira aka kane mubayiro uyu, kuitira kuti uchiri kunoku pauroda kuchuza rodhi unobva watoona kuti yakanaka yani mazvona pane ungonzi chuza rodhi idzi iwe usiri kumbonyatsonoti padziri kunopinda mugorongomo dziri kuzoendepi. Mwari haadaro, anoita kuti akuti chuza anobva akuudza kuti iyi kumberi kwayo iri kunoguma yakadai, iyi iri kunodai. Saka ngatichimboonai rutivi rusiri rwekwaMwari, rwechikara chiri kutaurwa ichi, chimiro cheThe Christian Church, kuti divi iroro riri kunoguma riri kupi. Vanhu ava vanenge vachikuzwa naAmerica. Pataidzidza zviya zvemubatanidzwa kuti pakupedzisira nyaya ichadzosera kuti chinamato chidzokere kufanana nezvachaive munguva yeMark Ages. Saka toda kuona tuso yacho. Zvakazarurwa 14 vhesi ya9 na10. Zvakazarurwa 14 vhesi 9 na10. Vhesi ya9. Ipapo mumwe mutumwa wechitatu akatevera akati nenzwi guru, kana munhu akanamata chikara nomufananidzo wacho nokugamuchira chiratidzo pahuma yake kana paruoko rwake, naiye uchanwawo waini yokutsamwa kwaMwari yakadirwa isina kuvhenganiswa mumukombe wehasha dzake. Achatambudzwa mumoto nesuferi pamberi pavatumwa vatsvene napamberi pegwayana. Avo ndo vachatsvawo zviri pachena, vanenge vanamata chikara nomufananidzo wacho ndo vachatsvawo. Saka Mwari manje kune rutivi rwaakokera ruya haana kukurumidza kuratidza mugumo, but obvious kana ari Mwari ari kudeedza ndofunga uri right. Abva angoda kuti tizoti vaakoka vanenge vaine chimiro chipi pavhesi ya12 yacho. Pana zvakazarurwa 14 vhesi 12 Mwari anobva aratidza kuti vekurutivi kwake vane chimiro chakaita sei. Zvakazarurwa 14 vhesi 12. Ndipo pane kutsungirira kwevatsvene vanochengeta mirayiro yaMwari nekutenda kwaJesu. Manzwa kuti paisa pari kubuda pfungwa yekuti vanonzi vatsvene, vana vaMwari, vanoonekwa nezvinhu tu: kutenda muna Jesu saishe namuponesi, nekuchengeta mitemo yaMwari. Ndizvozvo kureva kuti vateereri, nyaya yekunamata iriyo iri mudariro mazuva ano, even nenguva dzinouya, hazvina kukwana, nekuti pakunamata pabuda pachena kuti pane mapoka maviri. Pamapoka maviri aya, boka rekwaMwari ranzi ndo vatsvene vanotenda muna Jesu uye vachichengeta mitemo yake. Saka
vanhu vakangochuza apa pastor, ndoda kuti muone kuti mukunyorwa kwechiprofita chebhaibheri what will be the next event. Mandinzwa zvakanaka kuti kana matimimi pane nzira mbiri kapa. Yes. Dziri kuti munhu mumwe nemumwe asarudze yaanoda kufamba naye. Yes. Asi kana vanhu vapedza kusarudza. Yes. Pane zvichateera. Ndo zvandiri kutaura. Saka toda kuti tibva taona next event chipa nazvakazarurwa 14. Verengai verse 14 to 16. Zvakazarurwa 14. Verse 14 kusvika pana 16. Verse ya 14. Ipapo ndakatarira ndikavona gore jena nomumwe wakaita somwanakomana wamunhu agere pamusoro paro, aine korona yendarama pamusoro wake, naparuoko rwake aine jeko rinopinza. Zvino mumwe mutumwa akabuda mutemberi akadanidzira nenzwi guru kuna iye wakanga agere pamusoro pegore achiti, tumai jeko renyu mucheke, nokuti nguva yokucheka yasvika, nokuti kucheka kwenyika kwaibva. Ipapo wakanga agere pamusoro pegore akakandira jeko rake panyika, nyika ikachekwa. Saka next event vateereri, vanhu vapedza kuita madecisions pakati pezvinamato zviri. Next event iri kutoteera kukohwewa kwenyika. Anzi jeko ndaricheke. Ngaricheke rikohwe. Chingoverengai vhesi tisati taenda kumbonzwa kambo pana Mateo 13. Verengai pavhesi ya 36 na 37. Mateo 13 vhesi ya 36 na 37. Tinzwe kuti kukohwewa kwenyika kudii. Zvino Jesu akati aendesa vanhu vazhinji akapinda mumba. Vadzidzi vake vakauya kwaari vakati, tidudzirei mufananidzo wamashawi omunda. Yes. Akapindura akati, unokusha mbeu yakanaka ndiye mwanakomana womunhu. Yes. Munda inyika. Yes. Mbeu yakanaka ndivo vanakomana voushe. Right. Mashawi ndivo vanakomana vowakaipa. Yes. Muvengi wakakusha ndiye diabolos. Kucheka ndiko kuguma kwenyika. Toda kutenda. Saka manzwa hapo pane mufananidzo wangwapiwa naJesu. Wekuti munda waiwadyarwa, mva mamera masora, vakada kunosakura zvikanzi chimirai, tozozviona pakukohwa. Saka Jesu akududzira mufananidzo iwoyo ari kuti manje munda uya waimiririra nyika. Nyika ino yapatiri panapa. Patiri panapa. Ndobva ati kukohwewa kwaakatimirai tizozviona pakukohwa. Ari kuti kunomirira kuguma kwenyika. Ndokwamaverenga manje kuna zvakazarurwa kuti vanhu pavachapedza kuita madecisions aya, next event iri kubva yateera kutorwa kwejeko richikohwa nyika, kureva kuti kuguma kwenyika. Vatsvene vakutorwa naJesu achienda navo. Zvekuti patiri kutaura nyaya yekusarudza chinamato kana kuti kanamatiro kanodiwa vateereri, soon after zvichingopera izvi toda kukudzai vateereri neshoko raMwari, nyika ino iri kubva yanoguma. Saka Mwari ari kudedzera kuti namatai akasika. Zvekuti ameno handao zvitaura zvichiita kunge kuvhundutsa here, kuti tikatobva period yatiri, the next kukohwewa kwenyika zvabuda zvakanaka kuvateereri. Toda kutenda kana zvabuda. Ngatimbonzwa kambo vateereri.
Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu. Namatai Akasika. Taona muchikamu chekutanga kuti pane nyaya huru ichange yakakurumbira mumazuva ekupedzisira. Inyaya yekunamata. Asi paine zvinamati zviviri. Paine kumwe kunamata kuri kunzi neBhaibheri kunamata chikara kana kunamata mufananidzo wechikara kuchakonzera kuti pamagumo vanhu vazoparadzwa naMwari. Koita kunamata Mwari akasika. Saka hanzi vanhu vachanzi umwe nemumwe azvisarudzire kuti anoda kunamata kupi. Asi kana vanhu vese vapedza kusarudza, vamwe nevamwe vakudivira vasarudza, hanzi kuguma kwenyika kunobva kwasvika. Ndizvozvo pastor. Titungamirire. Toda kuti tienderere mberi pastor. Patinotaura nyaya yekunamata, zvikuru sei takatarisa nyaya yechiprofita chemazuva ekupedzisira. Jesu akasiya atikurudzira imwe nzira inoita kuti tiite idea yekuti zvive izvo chaizvo kuti tibvume kuti nyaya yekunamata icharamba iri mudariro. Makamboti pachimwe chidzidzo kuti Satani anoda kunamatwawo. Saka nyaya icharamba iri mudariro. Jesu audza vanhu zviratidzo zvekuguma kwenyika. Pane paakatsanangura kuti kuchaita hondo, nzara, zvirwere, muri kuona ma-earthquake, ma-natural disaster. Pana Mateo 24, ndoda kuti muverenge pavhesi 14 na15. Pane kurudziro yaakatipa inogona kuti tiite idea nyaya idzi dzibatike zviri nyore. Mateo 24 vhesi ya 14. Evhangeri iyi youshe ichaparidzirwa munyika dzose, chive chapupu kumarudzi ose, ipapo kuguma kuchasvika. Naizvozvo kana muchiona nyangadzi yokuparadza yakarehwa nomuprofita Dhanieri, imire panzvimbo tsvene, unorava ngaacherechedze. Saka kuna Mateo futi kuri kubuda pachena kuti vhangeri rikasvika kuvanhu, next chiri kuteerera kuguma kwenyika. Vateereri, this world is coming to an end. Nyika ino iri kunoguma. Jesu akazvitaura. Saka hanzi pane pachiparidzwa ivhangeri kuguma kwobva kwasvika. Jesu aida kuti tisasare tichitambudzika kuti ivhangeri ipi. Ndofunga pastor murungozvona kuti kuri kuparidzwa kwakawanda. Saka ndiye akabva ati verengai bhuku raDhanieri. Kureva kuti pamazuva ano ekupedzisira, vhangeri remazuva ekupedzisira harifane kushaya kudzidzwa kwebhuku raDhanieri. Aiziva kuti kune nyaya dzirimo dzinonovhura pfungwa vakasike vajekerwa kuti vaone kuti nyaya iri mudariro ndeipi. Hani mazvonaka. Saka zvatodaita vateereri namufundisi tiri muno mustudio, ndoda kukumbira mufundisi toda kungoteedza machapters ekuna Dhanieri. Takambodzidzidza ndima idzi. Tinenge chingonokora ndima shoma shoma pachapter 1, pachapter 2, pachapter 3. Tichidaro kuti mungoonawo zveshuwa kuti ndizvo here kuti nyaya yeworship yagara ndo yaive nepamutauro kubvira kare. Namamanzo muri kuti isusu patiri kuenda kubhuku raDhanieri toda kunoona kuti kune here nyaya dzekunamata. Kune here nyaya dzekunamata. Ndizvo here kuti makazara nyaya dzekunamata kana kuti munongotaurwa bedzi kuti Dhanieri haana kurumwa neshumba kana kuti vakomana havana kutsva nemoto. Toda kunyatsoona kuti dzaive nyaya dzei dziri mubhuku iroro. Andai pana Dhanieri 1 vhesi ya 1 na 2. Dhanieri chapter 1 vhesi ya 1. Negore rechitatu rokubata ushe kwaJehoyakimu mambo waJudha, Nebhukadhinezari mambo weBhabhironi wakasvika Jerusarema akarikomba. Ishe akaisa Jehoyakimu mambo waJudha muruoko rwake, pamwe chete nedzimwe nhumbi dzeimba yaMwari. Iye akaenda nadzo kunyika yeShinari kuimba yaMwari wake, akaisa nhumbi muimba yokuchengeta pfuma yaMwari wake. Patoita zvinamato zviri pastor zviri kunetsana. Kuna mambo wekuBhabhironi akauya akaskorwisa mambo wekwaJudha. KwaJudha kwainamatwa Mwari. Nyaya yacho chinoita kuti iratidze kuti haisingori hondo, ine chekuita nekunamata. Hondo yapera, mambo wekuBhabhironi kwakunotora midziyo yaishandiswa mutemberi yaMwari kuJerusarema. Kwakunoisa mutemberi yavamwari vavo vezvifananidzo kuBhabhironi. Already parutotanga bhuku iri kutoratidza kuti pana ana Mwari vatu. Patoita ana Mwari tu apo.
amenoti mambozvionei. Yes. But bhaibheri rinobva ratibatsira tisati taenda kure kuti vaita 2 kudaro wechokwadi ndeupi. Alright. Endai pana vaKorindo vechipiri 6 verse 15a na 16a. vaKorinde vechipiri chapter 6 Yes. verse 15. Yes. Kristu unganzwana seiko naBheriari? Temberi yaMwari ingatenderana seiko nezvifananidzo? Saka panapa bhaibheri rikubva raisa pachena vaivatora zvemutemberi yaMwari vachizvisa kutemberi yezvimwe zvimwari. Right. Saka panobva patoratidza kuti paita nyaya yekunamata apa. But bhaibheri rikubva rati tisingaistadhi hedu nyaya iyi. Imimi wateereri ibvai mazivo kuti zvaiitwa naNebhukadhineza apa hazviite. Nekuti temberi yaMwari haingaite zvifananidzo. Kristu haangawadzane naBheriari. Kurova tiri kubva ratiburitsira pachena side riri correct. Kuti ukaona kwaakuita temberi ine zvifananidzo zvidhori, iri kunzi haingave temberi yaMwari. Munoiswawo zvinhu zvaMwari. Hamungaiswe zvinhu hazvifambidzane izvo zvifananidzo neyaMwari. Handei pachapter 2 toda kuramba tichiteedza yaDhaniel. Tikutedza pfungwa iyi yekuti mune here nyaya dzekunamata. Daniel chapter 2 verengai vhesi 11 ne27 ne28. Daniel 2 vhesi ya 11. Chinhu chinovhunzwa namambo chikuru kwazvo. Hakuna ungachizivisa kuna mambo, asi vamwari vasingagari navanhu. Verse 27 na 28. Verse 27. Daniel akapindura pamberi pamambo akati, chinhu chakavanzika chakarebwa namambo. Hakuna vane njere kana n'anga kana vachenjeri kana vafemberi vangazivisa mambo izvozvo. Asi kudenga kuna Mwari unozivisa zvakavanzika. Ndiye wakazivisa mambo Nebhukadhinezari zvichazovapo pamazuva okupedzisira. Kurota kwenyu nezvamakaratidzwa mumusoro menyu panhoo dzenyu hezvi. Nyaya iyi ndofunga taitaura kakawanda. Chii chakaitika pamufundisi? Mambo Nebhukadhinezari vakaenda kunorara vaine shungu dzekuda kuziva kuti ramangwana rakamira sei. Yes. Ndobva varotiswa hope. Zichidhorira vakarota vachingopepuka vachibva vakangamo. Ndokudeedza n'anga nevachenjeri vemubhabhironi kuti ndiudzei zvandakarota ndazvikangamo. Mubva mandiudza kuti zvinorevei. Zveshuwawo vanhu vakatadza. Hapana aizvigona. Yes. Nekuti yaive meseji yabva kuna Mwari kudenga. Ndo pakazouya Daniel manje. Ndiye akutaura kuti nyaya iyi imeseji iri kubva kuna Mwari wekudenga, asi Mwari wacho haagare pano savamwari vamina mubhabhironi. Right. Ndosaka maita new pastor. Saka vateereri muri kuona here kuti paita vamwari vemubhabhironi namwari mupenyu. Paita n'anga dzevamwari vemubhabhironi naDhaniel varanda vamwari wekudenga. Already inyaya yeworship. Painonyanya kubuda ndepana Daniel 3. Verengai verse 4 to 6 ne verse 16 to 18. Tiri kungononga ndima dziri mubhuku raDhaniel dzinoburitsa pachena kuti nyaya yekunamata inyaya isiri diki mukuonekwa kwayo. Alright. Daniel 3 verse ya 4 kuenda ku 6. Yes. Zvino mudanidziri wakadanidzira achiti, munorayirwa imi vanhu namarudzi namarimi kuti nenguva yamunonzwa kurira kwomumhanzi nomutopota nembira norudimbwa nomutengeranwa namarimba nezvimwe zvose zvinoridzwa muwire pasi muchinamata chifananidzo chendarama chakamiswa namambo Nebhukadhinezari. Ani nani usingawiri pasi achinamata nenguva iyo uchawisirwa mukati mechoto chomoto unopfuta kwazvo. Verse 16 kusvika pa18. Verse ya 16. Shadrach naMeshach naAbednego vakapindura vakati kuna mambo, imi Nebhukadhinezari, hatingafaniri hedu kukupindurai pamusoro peshoko iri. Kana zvikaitika hazvo, Mwari wedu watinoshumira ungagona kutirwira pachoto chomoto unopfuta kwazvo. Iye uchatirwira paruoko rwenyu imi mambo. Asi kana zvisakaitika, zivai imi mambo kuti hatingashumiri vamwari venyu kana kunamata chifananidzo chendarama chamakamisa imi. Saka panapa tiri kuona paine nyaya yekunamata. Mambo aita chidhori chakakura chaarayira kuti vanhu vanamate. Ndobva paita ana Shadrach vakomana vaya vari kuudza mambo kuti kunyangwe zvodii
isa hatinamate chifananidzo, tinonamata Mwari ari kumusoro kudenga. Because papatokomandwa nyaya iri pano ndeyekunamata. Wese anofanira kupfugama pamberi pechifananidzo. Achinamata. Right, toda kuti tiende pamberi pana Daniel chapter 5. Toda kuti tibate nguva dzedu pastor. Tiri kungonokora zviri mubhuku raDaniel kuti tione kuti rakazara nenyaya ine chekuita nekunamata. Verse 1 kusvika pa4. Daniel 5 verse 1. Zvino mambo Bherishazari wakaitira madzisha ake ane chiuru chezana mutambo mukuru, akanwa waini pamberi paivo vane chiuru chezana. Zvino Bherishazari wakati abatwa newaini, akarayira kuti vauye nemidziyo yendarama nesirivheri yakanga yabviswa nababa vake Nebhukadhinezari patemberi yaiva paJerusarema, kuti iye mambo namadzishe ake navakadzi vake navarongo vake vanwe nayo. Ipapo vakauya nemidziyo yendarama yakanga yabviswa patemberi yeimba yaMwari yaiva paJerusarema. Iye mambo namadzishe ake navakadzi vake navarongo vake vakanwa nayo. Vakanwa waini, vakarumbidza vamwari vendarama nesirivheri nendarira nedare namatanda namabwe. Vaita bira pastor. Vachiita bira ameno kuti kwanga kwakudhakwa here. Ndofunga ranga risanyatsonake doro mumakapari ordinary. Kwakuti endai munotora midziyo yaive yabviswa kutemberi yekuJerusarema yaishandiswa kunamata Mwari, kwakunwira imomo nepfambi dzake dzaive nadzo pabira iri. But pavainwa doro vachiita bira kudai, Bhaibheri kutoti vainamata. Zamamwe manamatiroga ari fani kuti unoita chinamato choshandisa doro. Vamwari vacho vanenge vaida doro handitika. Saka kwaive kunamata. Saka muchiona kuti manamatiro ari kuramba achibuda mubhuku iri. Ameno kana mazvoongorora, pese pari kuita chinamato chemubhaibheri, pachidzidzo chiya chakapfuura chatakaita mufundisi nemuvateereri kana muchiri kuchisa chidzidzo chiya chataiti the 10 commandments, muchiona kuti pese pari kuitwa nyaya dzekunamata idzi zviri kunyanya kutenderera pamitemo yekutanga. Vachiri kuyeuka chidzidzo chekuti 10 commandments chiya, wekutanga unoti usave nevamwe vaMwari, wechipiri unoti usazviitire chifananidzo chakavezwa kana kuchipfugamira, newechitatu unoti usareve zita raMwari pasina. Zviri kuita kunge zvinonzi nyaya yekubhabhironi chinamato chisiri chaMwari chinotenderera ipapapo. Pakuda kuti vanhu vatyore mitemo iyi. Vatyore mitemo ndozvachitori. Pokuti Mwari achiti hatidi kuti mupfugamire zvidhori, chemubhabhironi chinotipfugamira zvidhori. Mwari achiti kuna Mwari wani kudenga, chemubhabhironi chine china vamwari. Hani mukona zvachiri kuita kama handei pana Daniel 6. Muone futi verengai kubva verse 7 kusvika pa10. Pane nyaya inoitika futi ipapo. Verse 7. Yes. Vakuru vose voushe navarayiri namachinda namakurukota namadzishe vakarangana kuti mambo aite murayiro nekutema chirevo chakasimba, kuti ani nani unokumbira chinhu kuna mwari upi noupi kana munhu upi noupi namazuva ana 30, asi kwamuri imi mambo awisirwe mugomba reshumba. Zvino chitemai chirevo imi mambo, muise zita renyu parunyoro kuti chirege kuzoshandurwa nomurayiro wavaMedhia navaPezhia usingashandurwi. Naizvozvo mambo Dhariasi akaisa zita rake parunyoro nechirevo. Zvino Dhanieri wakati anzwa kuti runyoro rwaiswa zita ramambo, akapinda mumba make. Zvino mawindi ekamuri yake akanga akazarurwa achitarira kurutivi rweJerusarema. Akafugama namabvi ake katatu nezuva, akanyengetera nokuvonga pamberi paMwari wake sezvaaisiita. Muri kuona kuti nyaya yacho iri kuramba ichikora moto. Batsirai vechidiki kukora moto. Urati zviri kuraenda zvichisimba. Zviri kusimba. Pachapter 3 ka taona vachimanikidzwa kunzi mukanzwa music yaita pfugamira ichidhori. Asingada anofa. Pachapter 6 futika Daniel vaishanda naye zvakanaka pasi. Achigona basa. But vakasvotwa naye zvekuti yavakaona iri solution yekusota Daniel kudzoka kunyaya yeworship. Ameno kuti zviri kukujekerera vateereri kuti nyaya dzacho dzese dziri kunoita boil down to worship.
dziri kunodzoka panyaya yekunamata. Zvekuti even muchitotinzwa kudai vateereri, nyaya iyi kuri kuenda nyika ichadzoka kusikotenderera panyaya yekunamata, because kwandirika vaigona kutsvaga dzimwe minzi kuti haite corruption. Vashayaka vakaziva kuti kwatingatopona hande kunyaya yekunamata. Verengai Daniel 7 iyo manje inobva yabuda pachena, verse 24 na25. Daniel 7 verse 24 na25. 24. Kana dziri nyanga dzine 10 paushuhu pachamuka madzimambo ane 10, asi mumwezve uchamuka shure kwavo. Iye uchasiyana navamwe vokutanga, uchakunda madzimambo 3. Uchataura mashoko okumhura okumusoro-soro, uchaparadza vatsvene, uye uchatsvaka mano okushandura nguva nemirayiro. Ivo vachaiswa mumaoko ake kusvikira nguva imwe nedzimwe nguva nehafu yenguva. Ndo pataidzidza kutanga kweThe Christian Church vateereri muna 538 AD nekutambudza kwayakaita vatsvene ichichinja mitemo yaMwari. Patakaita chidzidzo ichi takatoona kuti chimwe chakachinjwa neThe Christian Church yekumaDark Ages yaane muzinda kuRome mutemo wechi4 wesabata raMwari pamusi wechinomwe uchiiswa pasabata remusi wekutanga wevhiki. Saka pfungwa yandiri kuda pamufundisi ndeyekuti muri kuzvionera kuti nyaya iri kunotenderera chimwe chinamato chichirwisa mitemo yaMwari. Ndo pari kutenderera nyaya iri kunodzoka kuti manamatiro acho kunyangwe ari 2, mamwe aya ari opposite Mwari aya anenge ari kurwisa pamitemo yaMwari. Chiverengai Matthew tibva tapedza timbonzwa kambo. Matthew 22 verse 35 to 40. Matthew 22 verse ya 35. Mumwe wavo mududziri womurayiro akamubvunza achimuedza akati, mudzidzisi, murayiro mukuru pamirayiro ndeupiko? Akati kwaari, ida Ishe Mwari wako nomwoyo wako wose, nomweya wako wose, nokufunga kwako kwose. Ndo murayiro mukuru nowokutanga. Wechipiri unofanana nawo ndeuyu, idawo kwako sezvaunozvida iwe. Murayiro wose navaprofita zvakabatanidzwa pamirayiro iyi miviri. Saka aiti kudi apa? Apa Jesu ari kutora mirayiro ine 10 opa muchidimbu kuti kana tichiisummarize tinongoti 4 yekutanga ine chekuita pakati peukama hwomunhu naMwari ndo inosadziswa mukuda Mwari. Yes. Imwe 6 iyo inotaura ukama pakati pevanhu inosummarizwa pamurayiro wokuda wekwako sezvaunozvida. Saka vateereri zvataona muchikamu chino ichi, nyaya yeworship iriyo iri mudariro, bhuku raDhaniel ratiisira pachena kuti painenge iri mudariro paine mapoka mairi panyaya yeworship. Nyaya iyi iri kuratidza kuti iri kutenderera pamitemo, ende iri kuratidza kuti iri kunyanya kutenderera pamitemo yekutanga 4. Zvekuti kuchikamu chinotera patakuskuenda kubhuku razvakazarurwa pari kunzi kunamata tisarudze kwakanaka. Ngatibva itatoziva kuti hondo iri pakunamata kuiri kuri panyika, kumwe kwacho kunopikisana naMwari kunorwisana nemitemo yaMwari, sezvataona mubhuku raDhaniel. Rambai muri pachirongwa.
Tino muchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuri yedu. Namatai Akasika. Muzvikamu zvapfuura mufundisi. Yes. Taona kuti nyaya yekunamata mubhuku raDhaniel ndo yaive mudariro. Ende paiita kunge pane kurwisana kwezvinamato zviri, chamwari nechisiri. Nyaya yainotenderera vanhu vachida kumanikidzwa kutyora mitemo 4 yekutanga. Alright. Ndo patapesira tiri. Ende pamaverenga kuna Matthew 22, mitemo 4 yekutanga inoratidza ukama hwemunhu naMwari. 6 yekupedzisira yoratidza ukama hwemunhu nemunhu. Saka isamari, kuda Mwari nekuda vanhu isamari yemitemo ine 10. Saka toda tichidzokera kubhuku razvakazarurwa. Chataa taendera kuna Daniel kuti timboona kuti nyaya yekunamata yakamira sei. Zviriko here zvekuti shuwa munhu angamanikidzwe kunamata. Saka tatoona kuti zvakazara mubhuku raDhaniel. Ngatichidzokerai kuna zvakazarwa kwemazuva ano. Tione kuti tingapunyuke sei tigone kunamata akasika. Verengai zvakazarwa 13 verse 4a. Vesi ya 4. Vakanamata shato nekuti yakapa chikara masimba. Vakanamata chikara. Right. Pfungwa iri kubuda panapa vateereri ndeyekuti paine kunamatwa kwechikara nekunamatwa kwaMwari achiti namatai iye akasika. Dhenja iri kunobuda ndeyekuti pakunamatwa kwechikara pari kunzi pane kunamata shato. Mufundisi makambopatsanangura nenzira yakanaka because vanhu vateereri vakuziva kuti shato ndiSatani. Pataurei nemavara akanaka kuti pasaita kunge pari kunzi tiri kuti kune vanhu vari kunamata shato direct vachiziva chii chiri kurehwa nevhesi. Patakadzidza Yes. Muchidzidzo chapfuura tichiburisa pachana kuti chiri kunzi chikara chimiro chechechi yemaKristu chayakapinda munguva yemadark ages. Muchimiro ichocho zvinhu hazvina kufamba zvakanaka panyaya dzekunamata. Yes. Paive nekushungurudzwa kwevanonamata vachiteedzera chokwadi chaMwari, kushungurudzwa chero kwemadzimambo nezvematongerwo enyika. Asi Bhaibheri richiisa pachena kuti Satani ndiye akatungamirira chechi yemaKristu panguva iyoyo. Okay. Ndiye akaipa masimba nehwaro hwese hwayakavakira mabasa ayo. Right. Saka pakupedzisira kuburikidza vanhu nekuteedzera zvaidiwa nechechi yemaKristu, Okay. vanhu vakateedzera zvaidiwa naSatani. Toda kutenda pastor. Ndinodira mashoko enyu kuti munonyatsaita zvakanaka. Saka inini zvamataura izvi ndo zvandaida zvisvike. But ndechitya ndogona kuita mashoko asingabude zvakanaka kuti uri kuti vanhu vari kunamata Satani. Hani mazvona kapfungwa iri kubuda vateereri ndeyekuti zvaitwa neThe Christian Church nguva yemadhark ages ine muzinda kuRome yaiita zvinhu but zvichiratidza kuti iagenda yaSatani. Like kuuraya vatsvene, kumhura Mwari, kuchinja mitemo yaMwari. Hazvizi zvekurutivi rwaMwari. Saka pakuitiswa agenda yaSatani, vanhu vaiteerera zvaitaurwa nechechi zvine zvafane kuti uri kuteerera zviri kutaurwa naSatani. But nyaya iyi pana zvakazarwa 13 verse 8 iri kuratidza kuti haina kupera, yakatimirira pamberi apo. Verengai monzwe Zvakazarurwa 13 vhesi ya8. vhesi ndeya 8. Vose vanogara panyika vachachinamata, ivo vasina kunyorwa zita ravo mubhuku yeGwayana rakabayiwa kubva pakusikwa kwenyika. Right. Pastor pagatiite kanenge kakurizina chaiko. Ndoda kuti zvibude zvakanaka. Chikara ichi inova The Christian Church muchimiro chemadhark ages yakaita zvinhu zvakashata ichikurudzirwa naSatani. Right. Handitika? Ndobva zvapedzisa zvakuita kuti vanhu vanamate chikara vachiteerera chechi. But zviri kunzi mumazuva ano ekupedzisira pari kunzi vanhu vachadzoswa muchimiro chekunamata futi semuchikara ichi inova This Christian Church. But ndopandiri kuti hapasi kubuda here dhenja yekuti pavaiteerera The Christian Church mumadhark ages Bhaibheri riri kuti vainamata Satani. Iro Bhaibheri robva rati futi vanhu vachateerera This Christian Church futi mumazuva ano ekupedzisira. Hapabude here sekunge pane paakuteererwa futi Satani. Ndo zviri kutotaurwa ipapa kuti mumazuva ekupedzisira. Yes. Nekuti takanzwa kuti
chechi yemakristu yemadhark ages yakaita ronda kureva kuti yakapotsa yaparadzwa asi ronda riya rakazoita sei? Rakapora. Yes. Kureva kuti yakadzoka zvakare ikatanga kuwana masimba ayo. Right. Zvatakazoona kuti zvakaitika muna 1929. Right. Saka panapa pari kubuda pachena kuti mumazuva ekupedzisira chimiro chemumadhark ages chichadzoka futi. Chechi ichave nemasimba. Ndozvimwe zviya zvatakanzwa kuti mumubatanidzwa wevatendi pavachanokumbira hurumende yeAmerika kuvabatsira nesimba rezvematongerwo enyika pakumanikidza munyaya dzekunamata kuti ngatinamatei so panenge pagadzirwa chimiro chakafanana nechaiveko kumadhark ages ndo unonzi mufananidzo wechikara. Alright, kureya kuti zvaive chikara munguva idzo ndo semu zvichadzoswa iko zvino pachita kumanikidza majekesa zvakanaka. Saka ndoda kuti muchiona kuti sei Mwari aine concern pasi, because dai yange ingori nyaya yekuti munhu unonamata zvakakusunungukira zveshuwa munhu ane kodzero. Chiri kuzikanwa naMwari pasitaka ndechekuti vanhu havasi kuziva kuti the Christian Church muchimiro chayo chemadhark ages yaiita ajenda yaSatani. Saka mukuteerera the Christian Church vaiteerera Satani. Saka kana chimiro ichiri kudzoka futi vateereri kureva kuti mukuteerera zvichagadzirwa nemubatanidzwa kuti vanhu vateerere the Christian Church semuchimiro chayaive mumadhark ages. Mwari ari kutoona kuti maiwe vanhu vaakunoteerereswa futi Satani. Saka ndo pari kunobuda kuyambira kwaMwari kwaari kuedza kuchiburitsa vanhu kuti muchimiro ichocho. Saka patadzidza bhuku raDhanieri tabva taona kuti pese pane kuita kakumanikidza kunamata zvaitenderera pamitemo 4 yekutanga. Saka ngativerengei futi Mwari achiyambira vanhu pasta pana zvakazarwa 14 vhesi ya7 kuti chiri kubva chamupa kuita kunge akutoprescribe kanamatiro kacho kuti madii kunamata muchidai chii chiri kusunda Mwari kudaro, because ari kuona danger yekuti vanhu havasi kuona kuti seri kwechinamato icho kuna Satani. Muri kuona pfungwa yacho ka? Saka ari kuyambira vanhu kuti wedwe kuti musatrepwe naSatani. Kanamatiro kakanaka ndekaka. Kadzokororei munzwe pavhesi ya7 zvakazarurwa 14 vhesi 7. Yes. Akati neinzwi guru, ityai Mwari mumurumbidzei, nokuti nguva yake yekutonga yasvika. Namatai iye wakasika denga nenyika negungwa namatsime emvura. Manzwe here chinoita kuti munhu ave safe ndo kaprescription kacho pasta. Kutya Mwari. Hanzi namatai iye akasika denga nenyika negungwa nematsime emvura. Mapanzwe here vateereri, hanzi tinamate iye akasika denga nenyika negungwa nematsime emvura. Kureva kuti sezvatakambosangana nazvo mufundisi nedzimwe hurukuro dzakapfuura kuti kunamata kuteerera. Saka kana pachinzi namatai akasika zviri kunzi teererai akasika. Ndizvozvo zvobva zvaburitsa pfungwa yekuti saka kumwe kunamata kwacho pana ari kuteererwa anova Satani. Saka in other words Mwari ari kungokurudzira vatendi kuti madii kunamata akasika. Ani mazonaka ari kuona kuti kuseri kune 2 major players, Mwari naSatani. But macherechedzere ndaona muda kutaura munozotaura macherechedzere pamaverenga Mwari pa prescription inokuisa kusafe side atinamatai iye akasika denga nenyika negungwa nematsime emvura. Manyatsopanzwa itsanangura ivo zviwedzere kuwedzera kutsanangura. Aiwa handinoda kutotsanangura mapanzwa panzi chii padzokororei pari kunzi panyaya dzekunamata. Aiwa ingodzokororai zvamaverenga muvhesi kuti namatai akasika denga negungwa nenyika negungwa nematsime emvura. Mapanzwa ka right. Zvandoda kuti muite musati mabvunza ndoda kuverengesai rimwe vhesi
ndozokubvunzai kuti manzwei. Because remember kuti nyaya yedu iri kuramba ichitenderera kuti pakunamata pataona muna Daniel zvairamba zvichitenderera pamitemo yaMwari kunyanya 4 yekutanga. Saka ndinoda kungoita unge maune kuti munoverenga mutemo wechi4 pana Exodus 20 verse 8 uverengei. Pane chandinoda kuti vateereri ndione kuti vanochipika here. Exodus 20 verse 8 kusvika pana 11. Exodus 20 verse 8. Rangarira zuva reSabata kuti urichengeterive dzvene. Ubate mazuva matanhatu woita mabasa ako ose. Asi zuva rechinomwe iSabata raJehovha Mwari wako. Usatongobata mabasa naro iwe, kana mwanakomana wako, kana mwanasikana wako, kana muranda wako, kana murandakadzi wako, kana zvipfuwo zvako, kana mweni wako uri mukati mamasuo ako. Nekuti nemazuva matanhatu Jehovha wakaita denga nepasi negungwa nezvese zviri mukati mazvo, akazorora nezuva rechinomwe. Naizvozvo Jehovha akaropafadza zuva reSabata akariita dzvene. Manzwe apo zvichienderana nekuya kwandambokubvunzai, because mukatofoira imimi muno mustudio handitarisira kuti vateereri vagone kubata zvandinoda kuedza kutsimbidzira. Manzwei pamaverenga panapa pamurayiro wechina ndozanda kufuta yenyu trayai pastor tiri mustudio. It's okay. Pamurayiro wechina pari kubuda kuti unobudisa kuti vanhu tinofanira kuchengeta Sabata remusi wechinomwe wevhiki. Popowa chikonzero chatinofanira kuchengetera zuva reSabata. Ndopandiri kuda chikonzero hanzi chii? Tabudira pavhesi 11. Hanzi nekuti Mwari akasika nemazuva 6. Achisika denga nenyika negungwa nezvese zviri mukati mazvo. Chimirai makadaro. Vateereri, pastor vabata pandaa nchida kutsimbidzira kuti manzwe here kuti kuna zvakazarwa 14 verse 7 Mwari pari kuti namatai iye akasika denga nenyika negungwa nematsime emvura. Ndose mumavara anowanikwa pamutemo wechina wekuti chikonzero Sabata richifanira kuchengetwa ingari yekuti Mwari akasika denga nenyika negungwa nezvese zviri mukati mazvo. Bado unoziva kuti pane kabudisiro kazviri kuitika uri kuzviita tichikurukura kudaiwo. Unoziva kuti chimwe chinhu kana tiri mukati mevanhu zvinoita sokuti imimi seiko muchingotenderera panyaya yeSabata. Zveshuwa vanhu vari right. Because havafane kuona unge program inoyi iri kuhwandira vanhu kuvachovhera kusaidi 1. Saka muri kuona ndiri kukuti iverengai ndoti manzwei. Pandiri kudaro payaka ndiri kuitira kuti nevateereri vavhure nzeve kuti vanzwe zveshuwa kuti kuna zvakazarurwa kuri kutaurwa mazwi ekupedzisira. Mwari pari kuti vanhu vanamate akasika denga nenyika negungwa nematsime emvura. Vega vabva vatozvionawo mumaindi mavo kuti aikazvi kuzvari mashoko akazara pamutemo wechina weSabata. Saka zvinobva zvabuda pachena kuti Mwari ari kuedza kuratidza kuti wedu tiri kunamata. But ko apa sei pari kushaya attention yenyu? Ipo paripo pane mongo mukatarisa pamitemo 4 yekutanga hondo dzese dzemubhabhironi dzakarwirwa ipapo. Vaisarwira pakuti wandibira mombe yangu. Yaive pane mitemo 4 yekutanga. Saka Mwari ndo pari kuedza kunongedzera kuti zveshuwa vatendi tiri kunamata, which is good. But sezvo Mwari achiziva kuti kuseri kwekunamata kwese kune 2 main players, Jesu naSatani. Saka yari kutoziva kuti Satani anorwisa pane mitemo 4 yekutanga. Saka ari kudeedzerawo Mwari muchimiro chengiroziya kuti madiko kunamata vateereri akasika denga nenyika negungwa nematsime emvura. Chaari kuzvitaura zvakadaroka ari kuziva kuti kumaindi yemunhu inobva yati bha. Ubva tunoti mutemo wechi4 uri kurehwa uyu. Saka chikonzero Sabata richichengetwa pastor nemi vateereri chiri kubuda mubhaibheri ingari yekuti Mwari akasika. Saka
Sataniwo anobva avenga sabata iri oti ribviswe because rinonongedzera kune akasika. Imi makamboti pachidzidzo kuti Satani shungu dzakanoda kunamatwa asi haana kusika. Saka panopa title yaMwari kuti anamatwa ari 1 ndo paanoda kubvisa ipapo. Pakabviswa ipapo iye apindawo vafanana. Saka vateereri, ndiri kuona nguva dzedu dziri kufamba. Chinhu chandiri kukumbira kuti murambe muchichifungisisa chijeke. Sabata harinochinjwe nekuuya kwaJesu achifa pamuchinjiko. Reason ndei? Nekuti kufa kwaJesu pamuchinjiko hakubvise kusika kwaMwari. Muri kuti mukundinzwa here? Because panoita kunge zvinonzi pane pfungwa yekuita kunge kuzosikofa kwaakaita kunosikochinja nyaya yemitemo. Panonzi nevatendi kufa kwaJesu ndo kwakatisunungura. Saka kufa kwaJesu hakubvise zvatiri kutoona kuti nyika yakasikwa. Reason yesabata haisi yekuti kuna achazotifira. Reason yekuchengetwa kwesabata ndeyekuti Mwari ndiye musiki. Saka kusika kwake kunoramba kuripo chero pamuchinjikwa taponeswa. Saka muchizoona sabata ririko mupasidzva nekuti rine chekuita nekusika kwaMwari kwete isusu. Kwete redemption yepaKalvari. Chechipiri mufundisi nemuateereri. Jesu akazomuka musi wekutanga wevhiki. Kumuka kwake hakubvise sabata remusi wechinomwe. Kuitira pane pfungwa yekuti aiwa tinozocherechedza kumuka kwake. Kumuka kwe asi dai kuri kwekuti musi wakamuka Jesu kwakabva kwafuma kusisina zvese zvakasikwa zvadisappear taiti kumuka kune power uku taibva tati kumuka kune power uku kwabvisa creation yese. Saka kumuka hakuna kubata-bata kusika kwaMwari nekufa hakuna kubata-bata. Saka muchiona sabata riri kutozowanikwa mupasidzva. Saka wedu wevateereri, pastor vachakuonekai, ini gandikuonekei mumazuva ano ekupedzisira. Namatai akasika denga nenyika negungwa nematsime emvura. Onekai vateereri. Tinotenda vateereri nekuva nesu muchirongwa. Kana pangaita vaita mubvunzo kana zvimwe zvamunoda kubatsirwa kwamugere ikoko pedyo nemi kana pakati pehama dzenyu pashamwari paine vanopinda sangano rema-Seventh Day Adventist. Mukaenda kwavari nepamunoda kubatsirwa vanoziva kuti vanokunongedzerai kupi. Asi imwe nzira ndeyekuti bata panhare, kufona, kutumira ma-SMS, tumira ma-message paWhatsApp panhare dzinoteera 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086. Mwari vave nemi tigosangana muchikamu chinotevera. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwimo tungamirwe tenzende tungamirwe semwana onyaradzwa munganya nyanza